Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. So inini ndinogarawo kunoko kunyika yevatorwa yeSouth Africa. Saka ndikuda kukuudzaiwo izvo zvakaitikawo kwandiri nerimwe gore. Mukoma, inini ndakatombofa ende mushure mekunge ndazofa ndo pandakazotongokaruka ndatomuka, but at that time pandakamuka ndainge ndichitoendeswa kumochwari. So handizivi kuti dai kwanga kuri kunzi dai ndakaenda ndikatoendeswa kumochwari what was going to happen to me. So pane umwe musi uyo wandakabuda ndichiti ndikuenda kunoona umwe musikana wangu, ende musikana uyo ndainge ndichangotanga kudanana naye. Saka musikana iyeye ainge akambondiudza kuti previously her ex-boyfriend had passed away, but nekuzongobvunzawo after ndazotanga kutaura nemuning'ina wake, then muning'ina wake akabva azoti kwandiri, kosisi vakakuudzai here kuti maboyfriends avo vamwe vana bamukuru vose vakapera kufa? Ndakabva ndatoudzwa paya kuti inini ndini ndainge nditori almost number 7. So kumashure uko kwainge kuine vamwe 6 avo vakomana vake vaainge akadanana navo vose vainge vakapera kufa. So mukomanashi pandakaudzwa zvose izvi ndakangoiti handina kana basa nazvo, because aiwa ainge akanaka musikana iyeye. Ndikatoti uyu ndikuda kuti ndinge ndichitomuroora, apo ainge azitomborina nguva yakareba kubva auyawo munomu mujoni. Saka ndakabva ndati it is far much better kuti ndinge ndichitojambira munhu very fast asati azobiwa. So mukomanashi iye akabva azondibvuma paya ndokubva tatanga kudanana, but zuva randingati inini naye takakisana, mukomanashi ndakati usiku hwacho ndivete ndakabva ndaita sekunge munhu ainge arohwa mbama. Handizive kuti munhu uyu akandirovera kuhope here kana kuti physically, but pandakatomuka ndakatonzwa kutoti zviri kurwadza, panapa zvinoratidza kuti ndarohwa mucheka chaiwo, zenya chairo. Anyway, mukomanashi ndakangoramba ndichidanana nemusikana wangu uyu. So the day ratainge tichironga kuti ndo day rataifanira kuti tinge tichizoita bonde, unfortunately on that day handina kuzokwanisa kuti ndinge ndichisika naye bonde, because kwacho kwandainge ndakaenda naye kwakangoitikawo ma1 zvekuti mukadzi wemuchinda uyo ainge andipa base, because kwangu ndainge ndisati ndanyanya kugadzira zvinhu zvangu, ndainge ndisingadi kuti munhu uyu ange achizonditarisira pasi. Ndaitongogarawo mukamukuku kainge kasitomborina kana mubhedha ndichitojambira pasi. Saka ndaisada kuti ange achizviona kuti level rangu rainge rakadhakwa. Saka munhu wangu ndainge ndichiri pakumubhilivhisa, ndichiti mushure mekunge ndazomubhilivhisa, then later on ndobva ndazotanga manje kuchitanga kutenga hembe, ndichitengawo at least zvimidziyo zvemumba, so that munhu wangu by the time pandinozomutizisa at least asazonyanya kunditarisira pasi. So takati taenda kuya, but muchinda manje ndakatoti ndava kutoda kutorova zvinhu. Muchinda ndokubva atondifonera akatoti mukadzi wangu atondiudza kuti izvezvizvi achaisa. Saka ndava kutoenda kunomutora, please kia, then ubva wazosiya makii. Ndokubva azondiudza apo pandaifanira kuti ndinge ndichizosiya makii. Saka nebhebi takabva tatotadza kutosika bonde paya, ndokubva ndadzoka kumba. Saka usiku hwacho ihwohwo ndo pandaingonzwa like kungotemwa nemusoro, ndichingotemwa nemusoro uye wavanoti light headedness, zvekuti kana kudya handina kudya ndichitoshaya kana appetite. Asi mukoma mangwana acho makuseni ndo pandakati ndichimuka kudai kana kusimudza musoro ndainge nisingagoni. Maziso angu awa ainge akazvimba. Ndokubva ndazongofonera friend yangu kuti uya shamwari kuno kundarwara. Friend yangu yakauya ndokubva atoona kutoti munhu uyu ainge achirwara. Iye anoti paakandiona akatoona kutoti kana upenyu painge pasisina, because akanoka achanoka. Ndikabva ndatomuudza kuti kana kumuka handisi kugona. Akabva azokumbira vamwe vakomana ndokubva vazomupa bolt cutter ravo, ndokubva azokata paya chain, ndokubva azovhura. Akatoona kutoti munhu uyu ainge achirwara. Iye achitaura anoti panguva yacho iyoyo pandakavhura ndichinopinda mumba mako ndakanyatsokuona kuti munhu uyu nemarwariro awo aari kuita kana upenyu apa hapasisina,
kana chinonzi upenyu. So iye by the time paakazofunga zano rekuti ange achifonera ambulance at that time, ndainge ndava kusatogona kana kutaura ende ndainge ndava kusatomboziva kuti ndainge ndiripi. Ndaingoona sekunge ndainge ndichingofamba, but ndichifamba munzvimbo yainge yakaita mugwenga, so ndichingofamba which means kuti ndainge ndava kutofa. Then ambulance yakazouya hayo ndichiri kutofema, but zvinonzi ndakafira muambulance, ndo mandakafira. Then by the time pandakazosvika kuchipatara ndainge ndatofa kudhara. So zvino ndakati ndava kuzoendeswa kumochwari, ndo pandakazongokaruka ndatongovhunduka. Kana muchinda uyo ainge achipusha zitroli apo pacho paainge akandiradzika ndichiendeswa kumochwari akaita kuridza mhere, because ndakangokaruka ndamuka kudai ndokubva ndatanga kuchema ndichiti kondiripi. Iye akabva avhunduka ndokubva atanga kuridza mhere. Ndakabva ndazotorwa nemamwe manurses ndokubva ndazoendeswa kune imwe ward. Mukomana she ndiyo nyaya yangu. Handina hangu zvinhu zvakawanda zvandakaona, but chandinongorangarira ndechekuti pandainge ndichiri murumu umo mandainge ndichigara ndakangotanga kungonzwa kupera simba ndokubva ndatozviona ndava kufamba, but ndainge ndichifamba munzvimbo yainge yakaita gwenga ichirakidza kuti hakuna kana chimwe zvacho chinomborarama munzvimbo iyoyo. Saka ndinokumbirawo kubvunza kune avo vane ruzivo kuti ko nevision iyi yandakaona iyi yekuti ndainge ndichifamba munzvimbo yairakidza kuti yainge ingori negwenga chete, what does it mean? Zvinoreva kuti ndainge ndichienda kugehena here? Please ndinokumbirawo kuti munge muchindibatsira. Ndakazoti paya pandakazodischargwa ndakambozamawo kuti ndinge ndichishingirira nekunamata, but nekudawo kwematambudziko atinosangana nawo mukurarama zvakabva zvazokonzeresa futi kuti ndinge ndichidzokera munyika. But this is my own confession. Musikana uya ndakabva ndangosiyana nazvo because I felt as if this was a warning, because musi wacho iwoyo pane zvainge zvichingoitika the day randakamuvharira kumba kwabhururu kwangu, zvakaita kuti tinge tichizodhileya kuti tisaita mutambo wepabonde, because dai painge pasina izvo zvakazomboitika ndingadai ndakakwanisa kutoita naye bonde musikana iyeye. But even though ainge akanaka, but pandakangonzwawo history yake neniwo ndichizonzi ndakafira muambulance ndokubva ndazomuka ndakabva ndangoti uyu regedzai ndinge ndichingosiyana naye, maybe it can save my life. Kubva ipapo handina kana rimwe dambudziko randakazombosangana naro zvekare. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Please ngatitaureiwo navo mucomment section. Zvakangoma hazvo veduwe, hanzi ndakafa. Dr. hanzi vakatonyura mapepa avo aitoratidza kutoti munhu uyu atofa, nguva dzake dzafa inguva dzakati. Then ndakati ndava kuendeswa kumochwari, ndo pandakabva ndazokaruka ndatongopepuka paya. Pamwe ava mukoma vedu ava dai vakaendeswa kumochwari zvimwe kuda vaizourawa nechando chemumochwari. Kana variko vanoshanda mumamochwari, please come to our inbox motiudzawo kuti ikoko kwamunoshanda kumamochwari ndezvipi zvimwe zvamunombosanganawo nazvo zvinotyisa ikoko. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. So inini mukoma nashe ndiri mudzimai, ndine makore 28 years ekuberekwa. Mukoma nashe inini zvemarriage ndotoona kutoti zvemarriage zvatoramba, but nyaya iripo manje ndeyekuti ndava kutogaya hangu kuti ndinge ndichienda kunoitwa barika nabanguru vangu, nekuti zvinhu izvi zvakambotaurika apo pandainge ndichiri form 4. Sati pavakabva kuHarare ivo vakabva vati vainge vabatwa chirwere cheshuga, saka chirwere ichi chaipota chichivaluzisa mafeelings vachiti ivo vanotya kuti zvimwe kuda maybe banguru vanokwanisa kuzoita gumbo mumba gumbo panze. Ndakaseka mushure mekunge ndadanwa navatete ngechinzi ndo zvainge zvataurwa nasisi, saka sisi vainge vachida kuti ndinge ndichivabatsira. Ndikati munoda kuti ndinge ndichikubatsirai nei nhai sisi? Then vatete vakabva vati kwete, azvinzwaro iwewe sezvo uri mudiki, kana kuri kunzi sisi vako ava vakati vari kuda kukuunza mumusha mavo kuti unge uchiita mudzimai wechinumber 2 kuna banguru vako, iwewe haufaniri kuti unge uchiramba. Ndakaseka because ndainge ndiine mukomana wangu uyo wandainge ndiinaye, ndikabva ndaramba ndikati kwete,
hazvigoneki izvozvo. Then many years later mukoma ndakazoti zvino ndazvariswa vana vaviri, murume ndopaakabva azowana umwe mukadzi akabva ati ainge asina kana basa neni, ndikarwadziwa mukoma, munhu ndokubva azondidhampa but akatongondisiya kumusha. Saka sisi ndakabva ndazoenda ndikabva ndazonotaura navo, bangukuru ndokubva vazondipa mari, ndikabva ndazouya kunoku kunyika yavatorwa kuno kuSouth Africa kwandiri kuraramira ndiri. Ndinokumbirawo maadvices enyu vedare, ndoita sei, ndotangidza here kutaura zvekare nabangukuru, because nabangukuru tinogara tichingotaura and most of the times vanongoti kana ndikavaudza kuti bangukuru pane umwe munhu uyo ari kundipfimba, saka munhu uyo handisi kuziva kuti ndomubvuma here kana kuti ndomuramba, then ivo manje vanobva vati siyanai naye munhu iyeye, mainini munhu iyeye anokwanisa kuzotongokudhampai. Saka I don't know kuti ndodii, ndombozama here kutaura navo ndivaudze kuti bangukuru kunze uku kuri kurema, kuri kupisa, apa bangukuru vangu vane mari sei, vane mamaini anokwana iwo kuita matatu, kana ari matraki hatitombotauri. Saka handizivi kuti ndoita sei. Is it a good thing kuti ndingoenda hangu ndingonogara pamba pasisi vangu ndobva ndangoitwa hangu mukadzi wechinumber 2 naivo bangukuru? Please assist me. Ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section vahanzvadzi vedu ava. Zvakangooma hazvo vedu way. Regedzai tipa taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi izvi zvemaprofita epaTikTok izvi muchazvirega henyu. Inyiwo ndini encounter yangu yandakaita nevamwe prophet vepaTikTok, ndisingadi hangu kutaura mazita. So at that time koma kubasa kwedu uko kwainge kuchitaurika nyaya yemapemit. Murungu ainge achivava achiti uyo anenge asina permit ndokuda kuti ndinge ndichizomumisa basa. Saka kugraft kwedu tinoshanda tiri inini namadhamu. One day madhamu vakati vari busy zvavo vachitoona mavideos, because ivo vanotoita sekunge vane kaaddiction neTikTok, saka vainge vachingoscrolla. Saka madhamu vakabva vazongodarika nepavidhio raprofeti ivavo vachitopa vamwe vanhu zviprofita. Ndikabva ndati dzokai kumashure madhamu. Ndokubva vazodzoka kumashure paya, ndokubva tatotanga kuteerera, tikabva tatoenda paprofile pavo, tainge tava kutsvakawo mavideos ainge akati rebei. Tikabva tatongoramba tongoteverera tichitoona kutoti vanhu vanorakidza kuti vanopiwa zviprofita zvechokwadi. Tainge tichingoverenga mucomment section. Zvino ndakabva ndazoti kuna madhamu, because inini TikTok handina, ndikabva ndati madhamu chimbovatumidzirai message. So madhamu vakabva vazotumidzira prophet vaya message, ndokubva tazopiwa nhamba, ezimu nhamba yatakanzi kana tichida kubhuka then tinobva tangobhuka ipapo tobva tazotaura navo prophet ivavo. Then mari yacho yebooking takangoona kunge yainge iri shoma, because takanzi since tiri kuno kuSouth Africa tainge tichazopiwa dzimwe nhamba then tobva tazoitira munhu iyeye e-wallet. Saka takanzi tinoita e-wallet iri ye200 rands. Takaita e-wallet iya ye200 then ndokubva tazopiwa date rekuti tinge tichizoita navo one on one. So date ratakapiwa rakazoti rasvika, then usiku hwacho tatobva kubasa namadhamu, ndokubva tatoenda zvedu paWhatsApp video call navo prophet, vakabva vazotanga kuprofita vachiprofita. Then ndakazongoti imi madhamu chingorambai muchitaura navo. Ndainge ndisingatozivi kutoti ndainge ndatopa prophet ava mukana. Saka prophet ava manje vakabva vazotanga kuitira mudzimai wangu minamato vachimuti ndoda kuti unge uchishandisa chakati nechakati. But inini ndainge ndava kudhauta, ndikatomborambidza madhamu ndikati iwe isusu tiri maKristu hatibhilivhi kuti kunoshandiswa mvura, kunogoshandiswa matombo nei. Apa ivo kana vachiparidza vanoita sekunge ePentecostal pastor, but kana vokubatsira vanokubatsira nenzira dzekumasowe. Saka ndakabva ndangoluza interest nazvo, ndikati munhu uyu anenge wefake. But madhamu vakazongoramba voenderera. Saka madhamu manje usiku vaizopota vairotomoka zita raprofeti ivavo vekuzimu vachitotaura zita ravo mukomanashe. Saka ndakangoti ko chii chiri kuitika. Mukadzi wangu ndakabva ndazogara naye pasi, lucky enough akabva azondiudza chokwadi, akabva ati mufunge zvenyu. Kubva ipo paya pavakanditi ndinge ndichitenga mukaka, then kana ndatenga mukaka ndobva ndazozvigeza nemukaka iwoyo, but handaifanira kuti
ndinge ndichizozvipukuta. Saka ndakazozviitawo nechitsotsi pandainge ndiri paoff. Imimi handina kana kutomboda kukurakidzai kuti ndo munamato wandakaita. Saka at that time pandainge ndichiita munamato uyu, vakabva vazondifonera nevideo call, vakabva vanditi vainge vachida kundiona vachindinamatira. Saka mukadzi wangu iye anoti akapedza kutogeza, ivo Prophet ava vakamutarisa vachitomuudza zvekuita, vachitomuudza kuti wadii wambozvigeza pasikarudzi pako. Saka ainge achitovarakidza zvose nesikarudzi yake. So mukomana izvi ndo zvakaitwa mukadzi wangu naProphet ivavo. Saka mudzimai wangu handina hangu kumublema, because ndakaona kuti zvinhu izvi zvakaitika, I think it is very spiritual. I know kuti kune vamwe vanhu vanokwanisa kuti mukadzi wako ihure, but some of the things zvainge zvichiitika, mudzimai wangu dzimwe nguva aitomuka achiridza mhere but achidanidzira zita ravo Prophet. Saka inini advice yangu ndeyekuti vanhu pamunenge muri pamatiktok, ngwarirai please, ndapota ngwarirai, nekuti kune vamwe vanhu vanenge vachitonyepedzera sekunge maprofita but maybe dzinenge dzitori n'anga kana kutoti varoyi chaivo. Ndiyo nyaya yangu iyi mukomanashe, hatina kana watakambogara takaudza nyaya iyi, ingori pakati pangu nemudzimai wangu navo Prophet ivavo. Takabva tangovabloka zvose nekutiktok, tikabva tangovabloka. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Please ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Naimi zvakangoma hazvo vedu we yo zvakangoma hazvo vedu we. Vanzi mudzimai wangu akanzi zvigeze ndakakutarisa, zvigeze nemukaka. Can you imagine?